kutaura panapangere kuti Jesu kana kuti Mwari akomboreri munhu unenge akafumbata. Ukafumbata kudai kana pachida kuswa chiro chinogara here apo. Chinodini apo? Chinodonha. Saka ipa paunopa kudai maoko anosana akadini? Akavhurika. Jehovha waita sei? Wodzadza maoko nemaropafadzo. Rugarigara kudai isusuwo. Saka vana mai tese ngativhure maoko edu. Vana baba inguva yekuzarura maoko edu. Nekuti tinawo vaprista vazoziva vaMwari vanoda kuti atikomborere. Mangwana toda kukomborerwa pano. Tinoda kugamuchira makomborero tisikuziva. Nekuti Mwari wedu akati kune zvese. Akati ndiedzei muone kuti andikuzarurira here mawindo ekudenga. Kufarukana kune vanhu vaMwari. Nasi kuda kuedza Mwari nasi uno. Umwe namwe pari ngazarure moyo wake awe nepfungwa yekuti nhasi ndoda kumboedza Mwari. Kuedza Mwari kumupa. Kupa kwacho handimi mubasi abereki munofanira kupa. Nevana avo munofanira kuvadzidzisawo kupa. Nekuti ndiwanira mangwana. Isu pedu tiri kudini hedu? Tiri kudarika. Wanzirai kuonawo auye akatakura ichiremerwa. Auye panapa akatakura. Akanga akuzonorirwa makomborero mangwana. Munozoona kuti ishuwa mwanewo wakaropafadzwa zvishuwa. Rugarigara kuna isusuwo. Rupara vana vaMwari. Tinawo vatungamiriri wedu vanotitungamirira kutipira zvipiro kuna Mwari. Asi kana vachida kopa chipo kuna Mwari, tanga wambotarisawo masure. Waona kuti hapana here wendakakanganisira. Uenda kuyanana naye. Ukapera kuyanana naye wozouya kupa chipo chako kunani? Ko ukauya usina kuyanana naye wakakanganisirana naye newakakapwerekerana naye kukumbirana sori, wouya kupa kuna Mwari, zvinobuda here? Zvikasabuda unopa kupa kuvaprista here? Nadzakudaira kana nambuye zvadini? Asi hamusi kubata kati. Rugare vana vaMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kana wachida kuuya nechipo kuna Mwari, chekutanga tanga wambozvibata moyo wako uzive kuti hapana chandakakanganisira here neumwe wangu. Wotarisa mumashure woenda kuona kuti pane wendakakanganisira naye. Moyanana. Mapera kuyanana mazotora chipo mochiendesa kunani? Kune vaprista aya. Vaprista aya ndiwo vanozotora chipo chiya wachiyananisa wachiisa pana Mwari wachikukumidza kana kuna Mwari kuti tese tione kukomborerwa. Saka kana usina kugadzirisa nzira iyoyoyo zvingatokupedzera nguva yakareba uri kufunga kuti handisi kukomborerwa ngei. Pamwe pane chawakakanganisira nomwe wako. Saka inguva yekuti ugadzirisane kuti utore chipo chako wakachena kuti chisvike kuna Mwari. Ngokuti ukasadaro apa pane mhepo dzemuchadenga dzinobata makomborero anobva kudenga uko. Akaona kuti makomborero ari kuenda pamunhu usiriye dzinobatwa apa. Wotakatira wachinotambudzika. Arume kutambudzika kunorwadza munozviziva. Saka atidi kuti tambudzike ba. Rugarigara kuna isusu. Saka tanga wayanana nomwe wako wozounda chipo chako kuvaprista kuti chisvike kuna Mwari. Rugarigara kuna isusu. Woti ukasadaro yaya ukapa chipo chako nezvivi zvawakatakura uchapuwa maropafadzo ezvivi. Muri kuzwa? Mukapuwa maropafadzo ezvivi mukapadza jira rusayachena mangwana moripadza futi. Rusayachena moripfeka moripadza futi. Rusayachena mopfeka rinogumisira radini? Rinokata rinotondora. Saka ukasitama kudaro uchatondora. Ngokuti zvaunenge uri kupa uine tsutsuma mukati mumwoyo wako. Mwari oda kukuropafadza unosvikira tsutsuma aupiwi maropafadzo aya.